Guys, just a quick one, guys. Just a quick one. So serious. Sometimes. Guys, can I make a problem? And itiga, can I make a problem, please? Can I make kuno claimer? Please, and them not a chokwad. And them not a chokwad, it's a there's no need to kuno nyepa. Can I mind kuma claims? Nekuti, mapepa no vokwa doctor yaya. Ano yakanyugwa chokwadi chese, azhinyepeki. Zvinenge zvine chokwadi chese. Until you remember, pana panchikudza iyi. You remember me telling you that, right? I called them Muripo. I told her, I told nini kune promotion iriko yekutiko zvinezva una waiting period. Unongoda unotongoenda. Uno itongo kangobhadhara iko zvinezva pana waiting period. Unotongo continue uchibhadhara. Ane muku remember. This is not continue uchibhadhara ipapa pana waiting period masivana. Imwedzi unoyu chete. Saka muvetsanga akajoina vasiri kubhadhara vaya. Inde munobhadhara ndichitokuti ona zvaitika pane mukadzi uyu. Anomaona ona zvaitika kune mukadzi uyu ndichitopa is example. Anditika akauya kwandiri after murume wake ashaika nditi. Ndikamubvunza chichaitika akati murume wangu ashaika manheru. Tatisingabhadhari police. Remember it was on a Saturday makusena ndi. Tatisingabhadhari police. Saka Thursday makuseni ango mukachi makati nyaya makainzwa mamuripo machitaura takatonesana nchiti ndinobhadhara police ndobva kuti andafura nchibhadhara ndozvaakataura nti andafura nchibhadhara ndobva tobhadhara Saturday manheru ndobva topinda chishuga ndobva yatokwira ndobva toshaika. You remember hate saying that panapa right. Tikatobata ini ndakatobata vanhu vekuzororo ndikati vanhu vekuzororo tibatsireiwo pane bodies. The fact yekuti even chero afa neThursday ivo yakabhadhakwa neThursday afa Saturday antika motoviga because ndo contract yacho ndosvitoripo pazvinhu zvamukutaura vakatoti aichokwadi vakanoitawo removal yebhodhi zveshuwa vakantora bhodhi vakaisa kumochari kwavo right. Mapuri mapepa aya azouya manje kwadokta yaya handivani kuti vagadze mapepa ekuti unaide kumba panoda mapepa ekwadokta yaya. Mapepa aya ekwadokta azosvika guys. Mapepa aya arikutaridza kuti munhu uyu akafa neThursday iyoyo vakanobhadhara Thursday yakafa munhu. Anomuona vakanobhadhara Thursday yakafa munhu ndopo vakanobhadhara ipapo. Why did they lie? I don't know. Why did they lie? Ndandichazivi. Now Zororo yandifonera anomuona Zororo yandifonera iri kutaura kuti we are not going to help. The fact that they lied anomuona. Why did they lie? They could have just come and say the truth anomuona kuti tatobhadhara Thursday munhu akafa havana hazvisi zvakaitika. They lied anomuona zvonetsa anomuona. Saka on this case now mapepa ekwadokta auya. This is what is written pane zvakwadokta nezvavakataura hazvichaenderani anomuona. Vatonyepa stereki. Zororo now is saying hatichakwanisi kutobatsira. They have kana vakuda kutobatsirwa nezororo kutobhadhara mari yavo direct cash because they lied. Why did they lie? Munhu akafa Thursday yavabhadhara iyoyo anomuona. Meaning to say kuti vanga vatoona maybe situation vakamhanya nobhadhara anomuona. But still nevakangouya vakataura anomuona. Nevakangouya vakangotaura same time ipapo anomazviona kuti no tichinobhadhara tichidzoka munhu achitofa because mangaona masituation emunhu wenyu kuti munhu nyari kugwara kwete zvavaitaura panapa kuti munhu anga asingarwari tazongororwa neshoko. Why all the lies guys? Why pafiwa apa? Why would you lie? Now you are back to square 10 mautanga kutsvaga mari yekuti mutakurira nebhodhi ainde kumba. Why? Because company yaramba itaura kuti they lied. Why did they lie? Why didn't they come and say the truth? We work with transparent. We work with the truth. Zvabaja. Kutonifonera iko zvino pamba ndichibhosa kufona hato zvafonera leta paya zvakwenda tonduza. Vasanifonera iko zvino izvi. Vatonitaurira kuti ndo zviripo. Ndakufonera ndakubvunza mukadzi ya family yaya. Ko why makanyepa? Why did you lie? Mainyeperei. Isisi tasingazoti munhu mukadzi zvino akataura nei makanyepa. But you were there. Pasaidi makamupa phone tachanze phone dzenyu achitaura neni achinyepa and you were there. You planned this thing kuti no
hande tinotaura segment rekuti kutobudirira. You forget kuti pane mapepa anobva kwadoctor asinenge asina chitsotsi. Now it's 0 back to square 1 now. Pakadai songobva mataura kuti mapolisi ari rafu. Exactly. Polisi yakaramba kutibatsira, vakaramba kutibatsira Zororo. Ani muri kuona nyaya iri panapa. Vakaramba kutibatsira veZororo. Vakati mamaiwa nyaya. Mangwana zveshuwa munogona kusangana nazvo chinzi vakaramba kutibatsira blah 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 this that mogona kusangana nazvo. Mogona kusangana nazvo. But this is what happened. Hai. Akati murume akakatonobata chirwara. That was all a lie. Because the husband was sick. Amen. Ndisiya ukuthi mune mchinzoka sei zvinenge zvichiitika apa. Amen. Amen. Now we are back to square one. Mangana musati taenda kwa SIS MELLY vakaramba kuchibatsira vakanga neZororo vakaramba kuchibatsira taibhadha polisi vanga vasingabhadhari polisi vanga vakatostopa polisi dhara vakanobhadha Thursday iyoyo vachidzoka murume achifa vatoona situation munhu anga achigwarawo asi yakatonobhadhara polisi. Amen. Saka enda chida ngokuudza kuti guys kana mchitaurai chokwadi sometimes the truth icho chokwadi chinokuseva iwewe chotokubatsira. Vakataura chokwadi ndo zvatoitika panapa. We're going to try and negotiate kuti no guys vonda iwo sososo tonegotiate totaura zvinhu zvoitwa zvinenge zvino wajamuka odii motojamukira toita sei hapasina. Kana paitika zvinhu zvakadai guys learn to say the truth. Taurai chokwadi. Anditi taurai chokwadi. Chokwadi chakangonaka nguva dzese. Taurai chokwadi. Taurai chokwadi. Taurai chokwadi. Ndizvona chida kuti ndizongokuudzai chete. Ndipenda kumba tinozorora. Ndaida ngokuudza chitengo taurai chokwadi asikana panguva dzakafanira idzi namaise kutamba naye especially uri muPoland land. Chituna achita kugwine 2 cents guys. Achita kugwine 2000 ne 5000 chituna. Chodhura kutakura. Panodowa zvinhu zvakawanda. Muri kuona. Muswira zvakanaka guys, ndizvo ndanda ngokuudza yangu. Muswira zvakanaka.